Kuraisa ruchera versus Makanyanga. Andiye pinde. Makanyanga. Ari Makanyanga. Kuyu mdara futu. While Mr. Makanyanga is undermining headmate Basa, not giving people government input. Mati Socrates While Mr. Makanyanga is undermining headmate Saushera. So I ask for my ask for headmate. Murisabu kweli. Murisabu. Ite kachitori. What. Pamusoro changami. Garai baba. Baba wandisabuku kwandiri. Nzvimbo yekuruchera. Ndingati kwakaitika zvakati wandei kubva gore rashaika baba. Ndakanga ndisati ndakunyatsoita zvinhu izvi zvekunzvimbo mune zvakanaka. Kune nyaya zhinji dziri kuitika mubhuku raSabhuku Makanyanga. Dzakafanana nedze kune nzvimbo yakagariswa vanhu ikazotorwa nemasoja. Ichinzi magara muboundary range training area. Shooting range. So tiri ipapo baba vasati vashaika pane tsamba dzakanyorwa sabhuku vachikumbirwa kuti vanhu ivo vakabviswa vaiswe panzvimbo yaiitirwa Zunde. Nzvimbo iyoyoyo panguva iyoyo yaishandiswa ichiri chikafu cheZunde. Zvadaro sabhuku vakawirirana naishe vakanga varipo. Ini ndobva ndachizogamawo nyaya iyi nekuti mumwedzi wacho wakaitika zvinhu izvi ishe vakabva vashaya. Saka panyaya iyi panzvimbo iyi yavakanga vanzi vawirirana sabhuku naishe vakanga varipo vakabvumirana kuti vanhu ava vaende kunogariswa panzvimbo iyoyo. Nechinguva chisipi sabhuku vakabva vasupidiguka. Papepa iroro pane mazita anokwana kuita 7 evanhu vaifanira kunogara panzvimbo iyi, kusanganisira nevana vaviri. Ndobva vachizobva varamba kuti vanhu vaite se vagare panzvimbo iyi. Mukuramba kwavaiita vaitaura kuti nzvimbo iyi igadheni redu ravaiita maprojects avo vachiti hanzi inonzi tope wati handichanyatsoziva zvangu. Asi pakutanga vakanga vabvuma. Inini ndichizouyawo makanga matoitika bongozozo rakatokura nevanhu vaya vaifanira kunogara paya vabva vamhangarirana kumakotsi kunyanga. Vabva kunyanga bva vamboya apa DC vachienda futi kwaMutare. Ini ndichingozvinzwa kuti ndozviri kuitika kupi kunharaunda. Ndokubva ndachizoenda kunzvimbo ndichinotaura nawo sabhuku kana musakwanisi kuti mugarisane nevanhu venyu sekutaurwa kwamakaita naishe akanga aripo kuofisi kwaDA neweLens, mapepa iwayo aripo, vakabvumirana kuti vanhu ava vagariswa apa.
since vakanga vane misha yavo kuti vachadzokera kunoungana futi pavabereki takaona zvisisaiti. Ini ndichizoendawo ipapo ndichinotaura nasabhuku vakazopedzisira vakunditi ndiri mbavha. Mashoko evo yakabuda akanzwikwa nevanhu vemuvhileji mavo vari ivo vari kucheya mameeting avo. Nekuti ndakanga ndaendapo ndichinotaura navo ndichinoyananisana navo ndikavati sabhuku kana musiri kuda henyu kuti zvinhu zvenyu zviite zvakanaka madii kuchimbomira tomboita kuti umwe munhu aite sei ambofambise zvinhu izvi zvichisanganisira futi pane mamwe families aripo mubhuku mazara ruvengo rwakanyanyisa. Kune mamwe families aatone nguva aitouya achitaura kuti isusu taane nguva tisingapiwewo zvinouya zvehurumende nekuda kwasabhuku. Asi takatraya kuti titaure navo sabhuku tionai muri ndeyenyu mukaita rusarura kana kutanga kuvengana nevamwe venyu vamugere navo hazvibude zvakanaka. Ende vamwe vacho ndo vamwe vevamwe vevakwasha wavo futi vavari kusanganisa kuvengana kwebhuku rese. Ndingangoti muchidimbu ndo ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa utaure chokwadi. Zvese sande zvechokwadi. Nditaura zvechokwadi pamberi pamambo. Baba, ndoti ptedza vanotaura ini. Tiedzera vanhu kutaura ini. Kuti nazvo zvemusoro menyu. Dzikemsa yenyu hana yenyu. Dzikemsa hana. Simzemu. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera ramambo mutasa. Zvese sande zvechokwadi. Ndinoda kutaura zvechokwadi. Ndiye pachabatwa nemhosva. Ndiri kunyepera shimishini. Mwari aribatsirawo. Mwari aribatsirawo. Inini pamusori inini yakaitika pamusori taurisai bam hatizozwa ba taurisai ndati pamusoroi nyaya yakaitika pangekuti vanhu vari kutaurwa ava vakazvaibvaenda kwakadzimbaza mutraining area. Isu handinanga tiziva kuti kuna vanhu vari mugomba sezvakaita kana kuno kungoitawo masango waibva wakadzimbaza ikoko aibva yakenero ripo zvinezvi uyongwe amene mafambiro akaita aibva ona dzimba aibva adzinga vanhu ava ibva wadzokeswa kuyepi pavhireji apo wadzokeswa pavhireji apo tibva wabva wazi no iwe sabhuku tipewo pekugara. Ndikati inene wapwere ine handichina pekugara ba ningomuisa papi. Nyaya iri apa kuti mwada pane pakasiyiwa pane vamai vatatu vari kumusoro kuti ngwenda ndomupangidzira kwai hatidiba tiri kuda mugadheni iri iyo recooperative ngewana vaya ndibva tati handichavikwanisiba ndibva ramba tiri kunesana ndibva pakazabva bhazodini takuzomangara kurenzi mani renzi uyai muone zvinhu zviri kuitika panapa ine ndatambura ngoshungurudzwa ngewana renzi yakaikata kuti muri kurwara ndine ndakapega pa 94 kupegera 1 kuti wasenzesa apa zviri kunesa ona igure nokune nzara ngori mabhinzi rice yokorone batatisi zozokurunga mapoloji ekupa wana saka muri kuedza kuitei. Renzi ibva yati hakuna munhu ungopegera mumwe munhu musettlement mungozviitira kumanyi kumaruzevhi muno makapegwa ngerenzi kudhara hakuna munhu nguva yekuzopegera umwe munhu munomu pekugara pekurima hakuna. Zuva navangu ari kukwesena ona dheu vataura mudhara wateerera tiri kutaura kunze kwekuti muri kuti ndirege kuteerera ivo vavo handirambiba ipe ndiri mutongo kuti ndiri mutongo izvi munga mwatora ndoita asi uko ndakabvira kufaswa zuva navangu ariko waitaura kuti hatikuda kubva futi noizi yapa pandudai nini pane patahuzi pane ishanga aripo pane mazita makasiya manyorerana ukuthi vanhu havachaenda kugara mambo angari iyo changamira angaripo Wilbert vakatsanangura kuti sekuru makanyanga ipai wana avo pekugara
mukawapa here ndinoda kutaura chokwadi tiri pamberi pamwari ipai vanhu vambe kuti handikati izvi ndati makawapa here inini mapakazi ipai wana pekugara ndakavapa makawapa bwebva kwauya hurumende ibva yauya ibva yadini ibva yati hatidi nekuzviona igardenera vanhu ende plus village yakati ukanga wandopa vanhu vapa pekugara it's okay nyaya yenyu ndaizwa mudhara because nyaya iyi we cannot make any conclusion. Why? Because pane issue yelands. Ministry of Lands kana yamboziri mukati mayo neDA takufanira kutanga tanzwa kuti land iyoyo iri under chi iri under communal here kana kuti iri under resettlement. Kana iri under resettlement then my applications anoitwa ku Ministry of Lands so that one iwo wapiwe chi wapiwe land. Asi kana iri communal inodzoka futi kuti sabhuku ndiani right yekuita sei yokupa land iyoyo in consultation nani naishe andizvo saka chauda kuti apa tichanzwa chi Ministry of Lands na DDC tichatowazwa nhasi kuti land yamukutaura nezvayo iri under here resettlement kana kuti iri under communal because kana iri under resettlement inenge ichicontrolwa nelands inopiwa vanhu maoffer letter neMinistry of Lands. Asi kana iri kucommunal inopiwa nani nasabhuku andizvo. Asi pane pamwe paita contradiction pamati imimi welands wakati ipai vanhu pekudi pekugara andizvo. Haiwaifanira kutaura kuti imimi pai vanhu pekugara iyo iri chi resettlement. One mirai ndobva pauya kechipiri pamataura futi mataura nenyaya yegarden yemushandira. Garden remushandira iri ndere communal here kana ndere resettlement because kana iri area grazing area under Ministry of Lands inotogazetwa kuti kubva paarea yakati kusvika pakati hapagari one igrazing chi area yobva yatoiswa pamepu yelands andizvo. Saka apa garden ramuri kunzi recooperative ramuri kunzi isai one here ndopoda kundizoti garden iri kupi riri kuresettlement here kana kuti riri communal. Kana riri communal lands handiyo inokutaurira kuti isai one ngere lands aiwa muri kuzai ndotaura here baba ndiri kuti ndiri paita contradiction because mamuri nditaura boss lands kana iri yelands ka lands haiuyi kwamuri ba ichikutaura kuti isai vanhu apa aiwa inoisa vanhu yomezha kana ari ma1 hectare 1 hectare 1 hectare 1 hectare kana half hectare half hectare half hectare asi pawapa munhu half hectare iyoyo wanopa chi offer letter yekurangidza kuti ndapapani andi hawazoti iwo ndepawo uya kwamuri musabhuku woti ipai vanhu kana wakutoya kuna sabhuku imimi wachiti ipai vanhu it means land iyo haisi yelands ndeye communal. Muri kuzaza ndikuedza kutaura handiri kuti mune mhosva mabambo ndiri kuti pane zvamataura pane pangu pasiri kudii pasina kujeka pandiri kuti inini ndipo ndichaita sei ndichanotsvaga manje kuna DDC nalands officer for Nyanga anditi kuti wandipe mepu iyoyo toona kuti area yawakutaura iyoyo iri under communal here kana kuti iri under resettlement. Then kana wadaro ndo patinoita decision now concerning the 8 people wamakanzi mupe pekugara kuti imimi kana musina pekugara nawo vanhu ivo wakuita sei wakunopiwa nelands because vanhu vakagara kwamuri kutaura kushooting range yemasoja anditi kana wakanzi wapinda muarea yechi wine crusher muarea yechi yemasoja anditi ndo ndizoti vanhu ivo wakanga wamboiswa naaniko kushooting range yechi yemasoja. Kana iri lands wanofanira kunge wakutsvagira vanhu ivavo kugara ichi ilands not imimi. Mira izvi ndiri kubatsira icheta ndikuti munhu une mhosva aba ndinoda kuti mukuonesai zvandikutoda kuti muite sei muone kuti kana uko kwakabviswa vanhu nemasoja garai pasi kwakaiswa vanhu nemasoja kwakabviswa vanhu nemasoja anditi kana vanhu vari ikoko wanga wakaiswa nemi anditi it means kuti area iyoyo iri under communal. Asi kana vanhu ivo wakabviswa nemasoja wakanga waiswa nelands
haisiri responsibility yenyu baimimi sabhuku yekuti mutsvagire vanhu iwawo kwekugara. Vanhu vanofanira kutsvagira vanhu iwawo kwekugara avo vabviswa nemasoja iMinistry of Lands. Akamusainutwa ndo pandikuedza kubatsirai chete kuti aiwa musanetsekeba. Inini ndaakuchitsvaga chokwadi chekuti muridzi wenzvimbo iyoyo icommunal here kana kuti resettlement. Kana iri resettlement then tochitaura newe Lands kuti wachiona kuti land yacho iripo inokwanisa kugurwa sei kuti vanhu ava vaone pekuita sei pekugara. Kana isiri kuLands iri kwenyu kucommunal takuchiti sabhuku chipai vanhu pekudini ndo nyaya iripo che. Saka iyi nyaya yatopera yatezva tokwanisa kuita sataona chi Lands kuti tipe decision kuti pakamira sei. We want to know kuti pakambomira sei ndepani. Because kunyanga kune problem yekuti resettlement haizikana kuti kuperera papi. Communal kuti kutangira papi because imwe communal iri pakati pechi pe resettlement. Saka wakatipa map tochikwanisa kuchiona manje ano area yemutaura iyi iri kuchi iri ku communal. Kana iri ku communal ndimi sabhuku mune maruraramiro ekupa munhu pekudi pekugara. Asi kana iri ku Lands hamusina maruraramiro ekupa munhu pekudi pekugara. Lands ndiyo yakuya yopadi yopagura gura yochipa vanhu. Asi munhu kana agurirwa anopiwa chi offer letter tsamba neLands papake. Right, endai yenyu tozotaisa nyaya iyo. It's okay. Pane nyaya yemudzikanzima ishe imbavha yangaisa yatinauzoizwa kuti no mirai chanda ndaisira nyaya yekuti ishe imbavha iyi yese ndo zvandandaisira. It was not a direct attack yekuti baba ndio wakataura ishe kuti uri mbavha. Asi kune vanhu vakauya kuseri kuna ishe wachitaura kuti ishe uyu mudhara ari kuti uri mbavha. Saka yakadaro kwandiri inini ihiyesei andizvo. Saka handipedzi nguva nenyaya dzakati zvinoitika kuzorana dhaka because the moment uyu paanoziva kuti ishe neuyu havasi kuwirirana handiti anouya akachikwenera kuseri yakanibamba Next case.